Come, let's have supper. Come, let's have supper. So, it's time for supper. Okay, then I'll do later. Yes. Hi guys, how are you? I hope you had a great day. Me, I'm still working right now. I'm still busy working. Like now. I'm still working. Thank you. Ndikasautaura nemi mazano ndichidya ndina time ndiri busy, and when it's towards month end like this basa rakawanda vedu ndotoguta and zvinoita kuti mavheji apinde nicely mufunge ndo free time yangu yandawana, otherwise zuva rinotoda ringasina kuita video zvino vedu rigopera ndisina kuita video handinzwe musha. Audrey Fungai Shamba Wameza, how are you? Green beans is nice, eh? I fall in love with it. But the carrots was sweeter than the beans. Oh, yes, carrots are sweeter. But the beans look like this. Look. Rah. Nyasha Catherine si madum nomba ye kwa sikano Beans dzako, carrot yako, green beans dzako. Food lovers nezvine nice fresh green beans. Nice fresh green beans ongoti pa minzi dzako to pasta twako watogadzira nice meal yemhuri. Cheap meal. No, Audrey Madaira, I love you so much too. Love you back, Audrey. Enjoy a rich coffee, baby. I finished my vegetables. Ndrukutaura just now. I don't eat all this pasta. I eat more vegetables, less pasta. Winika Fanyanga, how are you, my sister?
Edwin Nanda, we have to come eat, my brother. She means in she beans, she go food to love us. Kune ma green veggies, ma green beans akanaka zvisingaite mazano. And then ma carrots tinogadzira tega ma spirals anoenderana nema green beans. This togadzira tega mba. Nema carrots. Kuti zvimechane ne green beans. Fare Malo Nyembe, how are you? Jean Rose Chiwanga, how are you? Florence Machiriza, how are you? Charity Shaiso, how are you? Murisei Maskera say nasi. Indaka kiwane baso wedwe. Zviri kuofisi kwangu muno pano pamba zvakaoma. Dzimwe nguva zvinorema, like nhasi nonyatsonzwa kuti ya. But gama ndotondita masaja. My sister, she's learning. She ari kuchikoro, ari kuita international diploma remassage. So ndiri chidhori chake. I'm my sister's doll. So mazuvano ndikagara handisi kutombonobhadhara mari dzekumapala. Mazuvano ndikangogara zvonzi sisi uenda umbopractice. Anenge aine bhuku rake remanotes achipractice pandiri. I don't mind. Zvinongorwadza chete kuti ndonzikurura hembe dzese bosi kuri kutonhora. My veg appear again. You want some veggies? Can you give Jennifer some vegetables? I'm still craving. Mana Cape Town iri kutonhora. Cape Town iri kutonhora zvinorwadza. Saka ndiri kufara guys, mazuvano ndikagara ndonzika masaji. Saka ipapo pandikutoita ndidye. Ndipedza kutaura nemi quick ndimhanye ndipiwe kamasaji ndoenderera mberi nebasa. Kana iri month end udaine ndiri busy, maclients ekunyaradzo kubasa kwangu ndiri busy. Please uyamtore maf police. Make sure that everyone that you love has got a funeral police. If you love your family, your friends, make sure they've got funeral policies. Don't forget, I'm an agent for Nyaradzo. I sell funeral police. It's my second job. Nyaradzo is my second job. Oh, sorry, I should have shown you. We were having macaron. We're having macaron, green beans, and carrots. Yeah. So this is my portion. The other stuff I'm not gonna eat. So this was our supper: macaron, green beans, and carrots. That supper here, and a cup of black tea. I left out a cup of black tea, black rooibos tea. So that's our supper. Yesterday my dad was here. My dad is based in Pretoria, so he was here for work in Cape Town. So he came to my house with my baby sister. She's in college here at university in Cape Town. So they came over. So I know when dad is around, you'll be staying in a hotel, you'll be eating hotel food. So he comes home to my house for sada. So when he's here, we make sada. So yesterday we had beef. Akasangana neka rep. Oh, my dad loved it. It was very nice. I also enjoyed it. Nesada. So nezoro takadya sadza neka beef neka rep. Oh, karepi kainaka ikako wedwe. Koma veja apera ere. No, I'm left with a few green peppers and some carrots. So guys, today I'm almost done. We are going to be talking quickly about relocating to a new country. Okay? You know, if I do live videos in the Chijga, I've got moments like this, seasons like this, whereby in my videos, but so my only free time is when I'm eating. My other free time is when I'm doing a massage, like when my sister's gonna be doing a massage. But then this nakufeka, so I can't do a live video in this nakufeka. My husband allows me to be on social media, but there are certain things he will not tolerate.
I'm not allowed kuita zvinhu zvinonyadzisa or zvinonyadzisira or kubuda ndakashama or kuita anything chandofunga kuti chinoita kuti nditrende but zvichibvisa unhu. Inini handizvidewo, and I honor my husband. Me ndoteerera murume wangu. Madzimai hemeni vakadzi vanoteerera varume vavo ndo vakadzi vanoropafadzwa naMwari. Sometimes you lack blessings because you don't listen to your husband. If you want God to bless you, obey your husband, submit to your husband, listen to your husband. So I'm one of those women anoteerera murume wake, ndinoteerera murume wangu. Zvisingareva kuti handine musikanzwa isingaita. Sometimes ndanzosaita live video, ndoita live video behind the scene, ndo musikanzwa miyoyo. But overall, I'm a very good wife. I'm obedient. Sometimes zvinorwadza kuteerera, especially kana uchiudzwa zvausingade. Sometimes it hurts, but that's being a child of God or a woman of God. Unoteerera nepanorwadza. Saka ukaona uri married, okay? One spiritual mighty woman of God once said, if you are a married woman and you are free to do what you want, you are not married, eh? If you are a married man and you are allowed to do what you want, you are not married. Because marriage, whether you like it or not, you are forced to comply to what someone tells you. If you are a married man, you can't meet any other woman you want. You can't talk to any woman as you please. You are married. You must honor and respect your wife. Just like a married woman, I can't go see anyone without my husband's permission. That's my life. My husband knows everyone I work with, everyone I talk to. Not that he knows them personally, but I brief him my work. Business-wise, if I'm traveling, he knows everything. He's up to date, everything. If I'm traveling or whatever I'm doing, he's the first person I talk to. I talk to him during the process. I talk to him before I sleep. That's us. Do unto others what you want them to do to you. So if you want your husband to honor you and respect you, respect him and honor him. If you want him, do what you want him to do to you. Even if he doesn't do what you want him to do to you, it doesn't mean that you should respect him. What I've learned is there are blessings that comes when you respect your husband. I'll tell you some of the blessings. When you honor and respect your husband, you will live long. Number 2, when you honor and respect your husband, God will bless you as a woman. When you honor and respect your husband, God will give love to your husband to love you more. When you honor and respect your husband, you will prosper. Because all the blessings come from a woman. So when your woman submit to his husband loves him. Hakuna murume asingade mukadzi anomuremekedza. Hakuna murume hey, today is not a Thursday, God help me. Okay, today is not a Thursday. I love to talk about women's issues or discussions on a Thursday. But I was just telling you today, I honor and respect my husband. He's the highest. After God, my husband is the highest authority in my life. So I honor and respect him as long as he lives. I'll honor and respect my husband. If he says right now, drop this live video, I'll drop it. I will drop it. That's how far I can go. If he says remove your hair, girl, I'm sorry, I'll shave my hair. Why? God gave husbands a vision for your life. God gave your husband wisdom for your life. Sometimes you may feel like some women do this. Don't treat your marriage like the next door's marriage. Your marriage is unique and different. And God put that man, if you respect God, then God put that man in your life for a reason. Honor and respect him. Even if he's crazy, honor and respect him. There are some blessings that comes when we honor and respect our husbands. Even if they are crazy, even if they behave the way we don't want, we are the blessings in our marriage. So, obeying him, you bring blessings. Disobeying him, you take the blessings away. I'm almost done, guys. My food is getting cold. I don't like cold food. Mommy. Yes, baby. I want to just have. I suppose that like what's a favorite song that you like to sing? I'm doing a live video. Oh. Gum is on a mission to make me gain weight. She put too much food for me, tempting me. I ate all the vegetables. Here's your pasta. I'm not gaining weight. Thank you with your food.
No, Washington, tag your wife on Thursday. Thursday evening, tag your wife. Okay? No. I said, Akahura, honor him. But remember, when a man cheats on you, you've got a choice. Eh? When a man cheats on you, you've got a choice. To continue honoring him and respecting him, irregardless of his cheating. Me, I cannot do that. If I know he's cheating on me, because I want to continue, I want God's blessings in my life. If he cheats on me, I'll definitely walk away if I find out. But if he cheats on me and I don't find out, glory be to Jesus, I'll continue honoring him and respecting him. But if he cheats on me and I find out, I'll walk away. Simple as that. Why? I want to honor God. Remember, my husband comes second. The highest authority is God. He created me wonderfully and fearfully made by him. I don't mind a man cheating on me and I won't find out. Glory be to Jesus. I don't need to know. Do your business, but don't involve me. I don't need to know what you do. Baby, Ryan, stop doing that. It's Ryan triggering, baby. It's you. I know you. So, bring your wife on Thursday. So, guys, today I just want to talk quickly. 7:19, I've got some minutes. I just want to talk quickly about, today I'm not talking about men. Let's talk about men on Thursday. Thursday evening, come ladies, we'll talk about our husbands, okay? And I'll be sharing you wisdom and what I think. But today I will talk about, I want to talk about relocating to a country that has got no visa, okay? That's the topic for today. So do not divert me with questions and what. Let me talk and then we can do questions later. So you can give me some love and some likes if you like what I'm talking about. So today we are talking about relocating to a country where it's visa free. Relocating to a country where it's visa free. You are early, no one is late. I'm starting now. I was eating. So relocating to a country that is visa free. I want to give you this picture. If nobody relocated to South Africa, Botswana, Zambia, where would we be? Dai pasina hama dzedu dzakudhara dzakatanga kuya South Africa dzikatiratidza kuti kune mari kune upenyu tingadai tiripi. So, which means for every country we need pioneers. Those pioneers are people that go to a new country, new city, and struggle, start life, prosper, and we are attracted to going there. So there are so many countries out there which we got visa-free entry. We don't need a visa to go to those countries. We don't know much about those countries because we are few. Okay, maybe the few people that are there are from the consulate, or the few people that are there are working for companies, or the few people that are there, we don't even know them. They're quiet people. They live a quiet life. So we don't know what's happening in those countries. I gave you all the countries that we go visa-free. For us to come to Cape Town, we saw some friends of ours or some relatives of ours who came to Cape Town, and we saw they were doing good. They were living a good life. We saw pictures. They told us about Cape Town. They told us about the opportunities. That's how relocation happens. Someone has to start. Someone has to start and be a pioneer in that country, in that city. Explore that country, explore that city, find opportunities that are there. Find how things are done in that country. Start a life in that country and tell others. That's how relocation happens. That's how we know this country, you can go and live a nice life and be fruitful. There are so many countries in Europe. There are so many countries in America. There are so many countries all over the world we know nothing about that are better than South Africa. Why are we not there? Because we haven't explored them. We haven't been there.
When we came to South Africa, we knew South Africa has got high crime rate. We knew South Africa was a difficult country. We knew South Africa is a high rate of HIV. We knew all the challenges that were in South Africa. But we came to South Africa, and we are living in South Africa, and we are doing well in South Africa. We are prospering in South Africa with all the challenges in South Africa. That tells you something. Every country has got potential. Every country can be relocated. Every country can be a better destination for you and me. We just need to explore them. The problem is nobody wants to go where nobody is. But when nobody goes to a country and he prospers in that country, he doesn't want other people in that country. But nobody wants to be a pioneer. We become jealous when we are pioneers, and we find the opportunities in a country and we explore them. So I've been thinking, why are we afraid to go where nobody has told us? Why are we afraid to go start life in other countries? I told you there are so many challenges here in South Africa, but we are all coming here. The whole world coming to South Africa. But there are so many other countries where we can go visa-free like South Africa and start a life. Yes, it's far away. Think of Somalians. They take flights to come to South Africa. Nigerians, they take flights to come to South Africa. Zimbabweans, we don't want to take flights to go and explore new countries. We don't want to take flights and go and explore Barbados. Why are you not going to Barbados? Why are you not going to settle in Thailand? Guys, let me tell you something. There is something in every country. You can prosper in every country. Many people, they think if you want to make money, you must go to Australia, Canada, America, and Ireland, and UK. No! We are in South Africa. Are we not prospering? We are prospering in South Africa. But Africans, especially Southern Africans, we are scared to take flights to go to other countries. We want to come nearer. Why can't you save your money for a flight? Go to Barbados. Barbados is next to America. It's in America. It's an American country. It's South America. No, I'm talking about exploring. Don't come and bring politics here. If you want to go fight in Zimbabwe, go and fight. Go and fight. Zimbabwe is open for people that wants to go and fight here. I'm not talking about fighting in Zimbabwe. I love Zimbabwe. I still want to go to Zimbabwe. I still want to reside in Zimbabwe. If you want to go and fight in Zimbabwe, go and fight. You'll be our war liberators. Go and liberate Zimbabwe if you want to go liberate Zimbabwe. Me, I'm not involved. I'm not involved. Me, I want to go and enjoy New Zimbabwe. So if there's anyone here who wants to go and fight in Zimbabwe, please go. Don't bring it on my page. Don't bring it on my page. I've tried that. It doesn't work. Zimbabwe is going to be prosper when God's time comes. Until then, leave me out of politics. Me out of politics. Yes, let's talk Malindi Ndlovu. If you bring politics here, I'm going to block. Okay? If you want to fight, go to Zimbabwe and fight. I don't want to be told fighting by people that are living in neighboring countries. Go to Zimbabwe and fight. Okay? Let's move. Bahamas. I wanna go to Bahamas. Akon and Lion Rich sing, I wanna take you, na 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 na. That song, I'll take you to Bahamas. It's a beautiful country. We just don't need visas. You can go visa free. Many people in America, they go to Bahamas on holidays. We are afraid. We want to come to South Africa. But those countries are actually, some of them are better than South Africa. So why is it Southern African people, we are afraid to buy flights to go start life? That's the question here. Why are we afraid to get flights and go start a life in Barbados? Why are you afraid to buy your flights and go explore Bahamas? Why are you afraid to take flights and go explore Thailand? Go and explore. We need the people
Who wants to go and explore? Cape Town is one of the top expensive cities in the world, but we are living in Cape Town. Cape Town is one of the country's most expensive towns in the world, but we are living in the most expensive towns in the world. We are living in Cape Town. It's one of the most expensive cities in the world, but we live in Cape Town. But we are afraid to go to Bahamas because it's expensive. We are afraid, but we are living in Cape Town, which is on top 10 expensive cities in the world. Google top expensive cities to live in the world. Cape Town is there. If you are a foreigner and living in Cape Town, you are living in one of the most expensive cities in the world. So, why not explore other countries visa-free? I gave you all visa-free countries. Why are you afraid to go explore? Whom do you want to go first and explore for you? Whom do you want to go to Barbados first and explore for you? Me? Another person? Why not you? You are being ill-treated, not getting permits, not getting visas here. You have not invested in South Africa. You have got nothing to sit on. You have got nothing. You don't even have an investment here in Cape Town. So why are you sitting? Some says, oh, I have invested in Cape Town. Okay, I hear you. I know how difficult it is. You have worked hard and invested. You bought a property in Cape Town. I understand. Cape Town has got the most beautiful properties. Value of property go up. You know, it's an investment. It's huge to just leave Cape Town. I hear you. But for those that have not invested, you don't even have mapepe kugara muno. Urukutambudzika. Kokumbonozama okumwe unotadza nei. You know kana nchitaura national duty vanhu vanzwe. Kumbonozama okumwe unotadza nei kuno wakauya 1. Seva mari yematiketi unozama zvimwewe. Imboenda kwako wega. Wozoudzawo vamwe. Saka kusingadhure ndekupi? Kusingadhure ndekupi? For you kuti uzive Cape Town mumwe munhu akauya mu Cape Town. Inini wacho ndiri pano. Kuti ndizive Cape Town, it's my friend. If it wasn't for my friend, ngale ndisina kuziva kuti kune mikana kuno. Mubvunzo wangu ndewekuti, sei iwe neni tichitambudzika tichigara tichichema tichicomplaina. Asi tichitadza kuenda kunotsvaga dzimwe nyika dzekusvikira. Kunotadza kunotsvaga dzimwe nyika dzekugara. Kunotadza kunotsvaga dzimwe nyika dzekuexplora. Ngatiendei. Imbonotangawo kuti tizive Joni vamwe vanhu vakatanga. Vakaona mikana. Iriko mikana kunzoko. Tisu tinotya. Kutya ikoko kwatisvitsa pano. Ndiko kutya kwatinoramba tinako. Tichitambudzika, tichitsvinyirwa, izvo zvikanadha yekuti kana usina high school hauende. Kunogeza madhodhi. Kana usina high school hauende. Kunogeza madhodhi. Kana usina O level hauende. Kunogeza madhodhi. Ndakakuudzai nyika dzakawanda dzinoendwa usina visa. Dzakawandisa. Sekungopinda kwamunoita muno. Dziriko nyika dzinopindwa usina visa. Barbados, Bahamas, unopinda. Haubvunzwe visa. Asi uri kupi? America, watopinda. Zvinhu zviri kuoma. Mara haisi kukwana. Ndiri kuita handidumauti. Ndiri kutadza kuchengeta vana. Zvakazoti zvikazoti. Handisi kushanda. Imbonotanga munyika idzodzo. Yes, haisi nyika iyo yawakatageta. Haisiriyo yawakatageta. Haisiriyo yauri kuda. Asi ngowana kwekusvikira. Kwaunokwanisa kugara uine mapepa. Kwaunokwanisa kugara zviri pamutemo. Wotsvaga chero basa. Tichipinda muno taita rese. Enda ikoko unoita rese. Utangewo wozotora mhuri. Utangewo ikoko wozotora mhuri. Watora mhuri, watora hama dzemukadzi. Trinidad and Tobago inopindika zvakanaka. Hanzi kwakanaka zvisingabviri. Basa ndire kungoti kwatazara ikoko kwatisingadiwe. Kikiri. Tiri kungotambudzika. Imbota chivindi.
Wamboti kabhegi kumusana, kagumbeze mubhegi, tiketi rako vamo, passport unao, unadiwa passport chete. Wokwira wosvika ikoko, kana uchimborara mustreet, vangani vedu panapo vanopupura kuti kusvika kwavo muno muwenera vairara mustreet. Vakawandisa. Inanga ndasvikorara mustreet ndakasvikorara muhoki. Bati kutambudzika ikoko. Wambona svikonorara muhoki yekuAmerica. Watosvika kana wambabhadhozi wapinda muAmerica. Watopinda muAmerica. Watopinda kana watopinda mbwedo wapinda muAmerica. Watopinda. Wogara munyika imomo uchitambudzika uchisimuka uchitsvaga mikani uchipa munhu anenge inini feedback. Sisi ndakuTobago. Sisi ndakwakati. Sisi ndakwati. Kwete kunzvimbo 1 vamwe Barbados vamwe Bahamas vamwe Trinidad and Tobago. Ikoko takaenda. Tombonotangirawo kuti 1 vana vanosara tovatora kana sasetla. Inga vanhu vaiuya kuno South Africa 1 waigara panze vanhu vachirara mustreet. Kusvikaona varungu vakubatsira usvikaona pekutangira, kusvikaona wokusukira mandiro usvikaona basa. Wotanga womboshingirira 3 months dzakaoma uchipiwa nzungu idzodzo but mikana iri kuvhurika. Paunosvika panzvimbo usatarisira kunoita mambo, usasvike panzvimbo zvinotarisira kuita chef, usasvike panzvimbo zvinotarisira kuita mabasa ako. Svika uri muranda, mwana wamambo muranda kumwe. Muno muSouth Africa vanhu vaisvika vachita ma-street kids 1 muno. Vanhu havachangode vanonyara kupupura. Ndinopupura ini. Ndakasvika noita street kid muhoki, ndakamugara mvura yainaya ndirimwe waimira kunge huku kudai mumvura muno muSouth Africa. Asi nhasi tiripi taane dzimba dzedu. Saka hakuna nyika yaunosvika ugere zvakanaka, hakuna. Unosvika uri muranda. Chikuru kupinda. Wotangira ipapo ndozvatakaita tese kuno. We started from zero. Saka mangwana nemazuva ari kuteera ndichange ndichiuya nenyika idzi, ndichange ndichishanda 1 by 1. Imari tiketi rendege kusvika ikoko. Ndeapi matauni ari imomo? Vanoshandisa mari yakaita sei? Kunowanikwa mageneral jobs akaita sei? Kana wakwira waenda unogara mustreet kuite muhotera, kasungirira kamari kako chero uchiwana chekudya, norara papavement. Muno vanhu vakasvika vachirara papavement. Kusvika tatanga kutsvagirwa upoteri muno mukapa. Why? Vanhu vaiburuka bhazi asina kwekuenda. Munhu aingokwira bhazi, aingojamba bhodha akaenda. Wakananga kupi kuCape Town? Unoziva ani Dololo? Handina wandinoziva. Vanhu vaisvikorara paCape Town train station. Vanhu vairara muCape Town panze. Kusvika atanga kutsvaga basa. Kusvika language yemuno takaidzidza sei? We started from zero. Kusvika wakudzivana nevanhu vemulocal, uchisuka mandiro, uchitsvaira, uchidii, uchinhonga marara. Vamwe vaitanga kunhonga marara muCape Town. Kusvika murungu wako identify kuti this boy wakes up every morning achinhonga mapepa muCape Town. Where are you from? I'm from Zimbabwe. Where are you staying? I'm staying in a street. Don't you have anywhere to stay? I don't. Things are tough kunyika kwangu. Ndangoya zotsvaga pekutangira. You understand? Ndokutanga kwatakaita muno. Vamwe vairarama nemiriwo yemusango, vachigara musango muno. Inini ndinokudza igore randakauya muno mukapa, muno. Takapinda muri muwinter. Asi tairara mumvura takamira kudai. Mumvura inini, ndikukuudzai, inini, kusvika kwangu muno muCape Town. Ndimi zvenyu makanaka vagoni zvenyu, makusvika muCape Town, muchiragara mudzimba. Ndimi zvenyu vakawanirwa nyasha naMwari, makusvika muCape Town, muine pekusvikira, pakanaka. Isu taisvikira mumikuku. Vamwe vanoramba nhasi kuti ndakagara mumukuku. Shamwari yangu ayanda chayakaramba kati jina nombobvira wakagara mumukuku. Ndichimudza my life. Ndakagara mumukuku ini. Vanhu vandakashanda nawo kuCity of Cape Town, my first job kuMetropolis, they will tell you. Ndakatanga kupikwa nemota yebasa mubva mumukuku. I was first mumukuku nemota yeMetropolis, my first job. Ndisati ndapiwa mota. Vaindipika ndifika ndakatoita 1 week kusvika ndatambira ndichipikwa kubva mumukuku nemota yeMetropolis. Yaitoziva kuti jina anogara apa pamukuku muHarare muKailicha. Ndoma ndakasvikira mumikuku. Why? Determined and serious about life.
Ndichiri mumukuku here nhasi? No. Ndichiri kutambudzika here nhasi? No. Ndichiri kunaiwa nemvura here nhasi? No. Upenyu hunochinja. But if you are afraid of hardship, you will continue to suffer. Zvakuda changamu. Mukaronga muri vaviri, chinouya chinoona imi, chikuru mapinda. Chinouya chinoona iwe, chigumbeze chako, tauri nesipo, toothbrush, haudi mutundusi, chekufuga, masocks anodziya, jacket rinodziya, hembe yekuchinja, roa pasi. Haunopinde muhotera. Chero papavement unorara. Ndimi munonotanga kutsvaga upoteri munyika imomo. Ikoko kwamaenda ikoko munotanga kutsvaga upoteri. Pakutoda something, pakuda challenge, pakuda mapioneers. Vanotanga kuenda. Vane ushingi, varume nevakadzi veumhare. Because kuti tizive nezvenyika ino, kwakaita varume nevakadzi veumhare. Vakaona kuti no, zvinhu munyika medu zviri kushata. Regei tikrose. Zvaisava nyore kukrosa uchisvika kunotanga nevanhu vanotaura chimwe chirudzi. Asi vakauya muno, vachiita rese, vakashingirira, vamwe vakatengesa madhoilisi, kusvika vakugona kutaura chirudzi chemuno. Asi nhasi zvakaita kuti ruzhinji rwedu rurarame muno, tiri kurarama muno muSouth Africa. Zvakaita kuti ini newe tirarame muno muSouth Africa. Zvakaita kuti ini newe tirarame tiri muBotswana. Zvakaita kuti ini newe tirarame tiri muNamibia. Zvakatora varume nevakadzi veumhare kunopinda muNamibia. Zvikatora varume nevakadzi veumhare kunopinda muZambia. Zvikatora varume nevakadzi veumhare kunopinda muTanzania. Zvikatora varume nevakadzi veumhare kunopinda kuKenya, Uganda, kune maZimbabwe izvozvo. Varume nevakadzi veumhare. Saka zvakuda kubatsirana with research. I do my best, you do your best. Ndikabata nyika nemi nayo. Tikabata nyika nayo. Hazviite kuti tese tingoti mbichana toti. Kunotanga upenyu hutsvako. Hakusi kwekuenda nevana, kutotsvaga vekusiyira vana sezvataita tichiuya kuno. Hakuna uya nevana. Waiuya wega mukadzi, kabanga murume, mumwe wozotera. Wotora mumwe wozotera. Muchibatsirana kusvika masimuka. Saka tinoramba tiri pano tichibatsirana. Ndichange ndichifamba nenyika one by one. Ndichiiongorora, totaura nezvayo, toyambuka. Toongorora, totaura nezvayo, toyambuka. Iwe, newe, munozozvifungira. After research, kuti ndekupi kwandinganotange. Ndingade mari yekunotanga. Ndimandege imari tichatsvaga zvese. Ipo pano papeji. Nyika dzacho ndakakupai. But now tichange tichibata one, imwe neimwe. Todi kwekugeza madhodhi kwakudiwa O level. Vangani vane O level? Dololo. Few vanayo. Canada we yavhura mukana. But hakusikuendeka. Hakuna O level. Saka todi regai tiedze, zvikaramba tinoedza zvimwe. Fungisa yakaimba zvikaramba unoedza zvimwe. Video ino delete. We continue vana veZimbabwe. Vanoda kuenda kunomirira kunyika kunoita zviri kuitwa nevanhu vekukenya kuZimbabwe. Endai, inina ndipo. Ma liberational war heroes vakarwira Zimbabwe vakafa, vakafira pasina. Vana vavo vari kutambudzika. Vakadzi vavo vari kutambudzika. Vazukuru vavo vari kutambudzika. Saka anoda kuenda kuhondo kuZimbabwe, you are free, the border is open. Endai. As for me, I still love Zimbabwe. I want to go to Zimbabwe whenever I can. I want to go and eat majanje whenever I can. So I'll be a peaceful citizen and a law-abiding citizen. Chandichaita kutsvaga zvinoita kuti ini nemhuri yangu tirarame. Chandichaita kutsvaga zvinoita kuti ini nevanoda kushingirira tirarame. Upenyu hwedu huchienderera mberi. Zvekunofira ivhu bodo, vazhinji vakarifira vari 6 feet under. They did not enjoy the fruits of Zimbabwe. So I'm not going to be the first. Call me a coward, call me whatever you want. I'll remain such. Variko vari kutonga, ahoy. Isu tatojaira zvekugara musango izvo.
tatojaira zvekusagara muzango hama ina baba muzandicheme kana ndafa nekugara kunze ndini ndakazvida kushandira muri nevamwe tichirarama hama ina baba muzandicheme kana ndafa dhaya ispora ndini ndakazvida kurarama kunze nevamwe tichitsvaga mari. Hey, it's a choice, guys. Relocating is a choice that you and me made. We are already in the diaspora. Hapana chinotyisa. You and me have made this choice. Dai pasina kuti ini when you yours truly ndinoteerera murume, I was going to lead you successfully. Ndakatungamira ahoyi ndakaenda. But yekuteerera murume ndakanza kuna kwaonenda. I'm stuck. But amadzangu, that's not the reason why you should also be stuck. Mwari avatisiye, mwari ndevedu. It's about time. Australia, Canada kana zvichinetsa todi. Tofa here nenzara nekuti dzimwe nyika dziri kuramba. Muno zvakuoma, usina mapepa zvakuoma, kuzvipatara vari kutisungira, kwese vari kutisungira. So what do we do? Tinoita inotamba. Kana wakazvipira, hey baby, Ryan, don't make him. You are disturbing me. Kana takazvipira kutanga, muno takatambura. Hamna chamunondiudza imi. Mvura yaiti zhikita. Taibva kuZimbabwe ko taingozviziva, taifunga kuti weather yakafanana. Taizviziva kuti kunotonhora kudai. Hamundiudze chando cha 2006 chemukapa. Chakandirova. Ko takauya tine mabhachi taizvizivira kupi. Taisazviziva kuti kapa inotonhora. Chakatirova. Snow ikatimbamura, mvura ikatirova, yei nemhepo inokwapura kumeso. Tairowa asi taishanda, mimikuku takagara asi tairarama. So musatedzere mamwe groups. Ndichatanga ndataura munorohwa mari. Munongozviziva patiri paita matsotsi, matsotsi. Saka chatanga tataura. Zvojeka, zvorongeka. Vari kusubscription page, we plan again. Zvojeka, zvorongeka. Vanofamba vachifamba, vachiti update kuti zvakamira sei. Vanoexplora vachiexplora, vachiti update kuti zvakamira sei. Mikana yemabusiness, vanoda kuita mabusiness, tichitsvaga kumwe kunoshandika, kumwe kwekunotanga mauber business, kumwe kwekunotanga business, kumwe kwekunotanga misika yemaveji tichitenga mota, ahoyi, kumwe kwekunotsvaira mudzimba dzevanhu, kumwe kwekunosuka mandiro, vana vachirarama, vana vachienda kuzvikoro, isu tichizvisimudzira, tichidzidza, upenyu huchienderera mberi. Kana manzi sva, tinotanga kumwe. Botswana yakazviita sva, tikatiza tikauya kuno. Yes, 3/4 yevanhu vari kuno vanhu vakatiza uBotswana kwapisa. Botswana yakambopisaka. Botswana was more favorable than kuno, but yakapisa Botswana vanhu vakatiza vakauya kunoko. Saka yahoyi again. Kana muno mapisa totiza takananga kumwe. Mwari wekudenga vachitisimudzira mberi. Saka mangwana tinenge tiri pano tichienderera mberi. Ndinokudza inguva ndikatadza kana basa rangu rakandiwandira ndikapreswa. Learn to keep quiet. Mangwana tikatadza basa rangu rakandiwandira tinosangana manheru nguva dzinedzi. Vanenge vapotsa live video munoriona mangwana makuseni. Inini handidelete video. With that again pazvinhu zvese tinokumikidza Mwari, tinonamata nekukumbira Mwari kuti vatitungamire. Asi munhu fanoseva kumasenzi twako so that zvikanzi vanhu vakuenda mari yetiketi unayo kekuendawo wakasungirira muhombodo mako mune something. Kaina pocket kako kemukati kaye kane something. Kutaura kwasisi Jimmy ndekwehondo chaiko. Aizve ndikataura chiti nesikana. Muri kufunga kuti todiko toita sei? Guys, what are you thinking? Munokotsira tototaura ahoyi kwesta atiri mastudents ka ahoyi tototaura zvine punch, zvine upenyu mukati, nekuti kana tichitaura tinotaura zvinobatika, tinotaura zvine shanduko, tinotaura zvinoyambutsa munhu. So I speak with the punch and authority. Yes.
kana tichinge tatanga totorova pasi hanzi manheru is best sisi jini tabva kumabasa but regai tione manheru acho zvinozodera everyday ndichidya mazuva ano month-end inenge yakandipresa but regai tione kuti zuva rangu ramangwana rakamira sei. Even ndikataura masikati uri kubasa zvikakupotsa unoona video manheru information yese unenge uinayo mavideo anenge ari pano papeji ngomeka sure kuti everyday unodarika nepano papeji makuseni manheru so that usaite sei usajambwe neinformation handiti chero ndikaita masikati unozongouya yako manheru woona video inenge iri panapa chero ndikaita manheru unozouya yako manheru woita sei woona tinenge tichipusha tichienda mwari vekudenga vachitisimudza vachitipfuudza mberi hanzi mwari zvavakatanga vanopedzesa mwari havana kutiisa muno kutite staki vana veisraeri vaiti vakasvika pamwe vombogara after so many years mwari aivaudzotisimukei muende saka iwe ndiwani ndoramba uri panzvimbo 1 ahoi macomrade takaenda kunorarama nevana tichigadzira ramangwana redu nevana tichivaka kumusha todzoka tazvichembere zvidhara zvinenge zvichisvisvina chirungu nekuti tinenge tachemberera kudiaspora tichitaura chirungu asi tinodzoka kuzimbabwe tichisvisvina chirungu tichipinda mumamanshoni edu atinenge tavakisa tichigara mudzimbabwe dzedu tiine chikafu tiine mari dzekubhadhara kumahospitals tachembera zvedu kudiaspora ko home is home ka there is no place like home. Zimbabwe is home. I love you so much, guys. Ahoy! Dokubatai mangwana. God bless you.